Hi guys, welcome to our channel TiGonz TV. We are back again with latest nyaya dziri kutenderera pa social media. As you all know, TiGonz adzoka nechimwe chingoma achituka Holy Ten pachirungu inonzi Diss, arova chimwe freestyle akadedzera kuti achisati chapera zvacho, expect it anytime soon. Chabika zita racho chinonzi ndakadzika Midzi. Hachina kumira zvakanaka guys, chine mabuzz, chine mapunchlines. Vanhu vafara zvikuru vakati ndiye TiGonz atinoda uyu. Asi aripo mamwe mafans aHoly Ten anga arimo mucomment section adedza kuti saka Holy Ten mukuru anokukurira, wakutomuitira diss rekutomutuka iye asati akutuka nereyake diss. Ndozvataurwa nevanhu vaHoly Ten. Vamwe vadedzera kuti we need this kind of music in our industry. Vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, asi iye TiGonz ati I am the king of hip hop, ndanga ndiri kuexile. Ndozvachitaurwa naTiGonz. TiGonz ataura zvakawanda padiss racho. Adedzera kuti munhu anondimisa munhu wepatil kwete Holy Ten. Akati isusu vanhu vatinofarira ndivana same flow kwete iwewe. Saka it seems diss racho rine zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vanoda kurinzwa vanoenda kuFacebook kwake vonorinzwa kuti rakamira sei. Asi vanhu vataura zvakawanda. Vamwe vadedza TiGonz haasi wekusidco, uyu ipioneer imwe mbeu. Ndozvataurwa nevanhu. Vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakati king of all the times, TiGonz is back. Ndozvataurwa nevanhu. Vamwe vanhu vadedzera kuti ichi ndechagamu ichi. Vamwe vakati very impressive, vamwe vakati hoyo, vamwe vakati imwe mbeu. Saka ndozvataurwa. Asi iripo timu yaHoly Ten ingaidedzera kuti nyange ukaita sei umbofoka mudarika Holy Ten. Zvauri kuita izvi hazvina basa izvi. So I don't know guys kuti munoti kudi, asi ini ndachinzwawo chi freestyle chacho hamawambi murambi. Chine mabuzz guys, chine aya anonzi mabuzz. Saka pane vanoda kuchinzwa ndaya munozvinzwira mega. Thank you so much guys, don't forget to subscribe. I don't know kuti Holy Ten achapindura sei.